pamusoro mambo pamusoro edai ndauya nenyaya case number 170 of 26 iri paitem 7 inova nhau yakamhangarira Livingstone kunaka vachimhangarira munyika Mandazi iri nhau yekuvaka zvikunze kwemutengi ndiyo nhau yendainodai ndichakumbirazve Livingstone kunaka simudze ruoko rwerudyi rwotedzera zvandada kutaura mashure. Ini Livingstone kunaka ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari arimubatsira chiseroko pasi ndoyawo kuna munyika Mandazi simudze ruoko rwerudyi rwotedzera zvandada kutaura mashure. Ini munyika Mandazi ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari arimubatsira chiseroko pasi. Ndakumbirawo Livingstone kunaka izvisodai muchidimbu chasakisa kuti unge uchimhangarira munyika Mandazi pamusoro edare. Ini ndakaenda ndakapfuura nemumusha maMandaza ndobva ndaona pane chivakwa chanjatwa chemarata chete akangoiswa chivakwa asi development yangaiswa. Saka isisi kumutemo vachana nemutemo watoshanda Criminal Lands Act hakuna imwe development inofanira kuiswa pasina gwaro rinenge ratendera. Ndiri munzira makuti ndigozonoona sabhuku ndigonzwa kuti vari kuzviziva here vakazvitendera here. Ndakabva ndakwandirwa nebasa ndazoita musi wandaenda inini wandakafonerwa namukuru namambo tichienda kumadirirani kuna Nyauri ndakazonovatambira murodhi imomo ndobva vazondibvunza kuti nhaye kunaka chii chirapa ichi tikati ndakachionozwa ndichauya sabhuku vari kuzire ndikati ndichazonobvunza sabhuku zvanzi wozonovaona asi uudze munhu wechinhu ichi kuti abvise chinhu chake chirapa handisida kuchiona zvamangwana chai mangwana achona ndakatadza akuswera mangwana ndakazoenda ndokunotsvaga murume munyika Mandazi ndamuona ndakamutaurira shoko randawana ini ndanga ndichauya asi ndanzi namambo ichi ngachibve chinhu chokaisa apa ichi. Saka iya ndakambomupa nguva asi mhinduro yaakandipa ndakamenge ndamboichingena chiti pakungotaura akati mambo havandiudze zvedevelopment pamusha pangu izvo handiudzirwe ndezvangu zvandiri kuita inini zvekuti ndiwane kurarama idevelopment havandiudzire uyezve havapinde kune zvese izvozvi. Ndobva ndaona mwana wasabhuku ndazoona ndandatumira ari kushanda sabhuku ati kurei anonzi Zakaria ari mamiririra akati sabhuku ati handizvizive chinhu ichochi inini ndatoshauzwa kuti aitosei ndisingazvizivi nekufamba uko anondinetsa. Saka ndapa mazuva azonzwe ndazoya kukanzi ati ari kubvisa akati achanoona mambo iye pachezvako zvaakaudza kuna Zakaria Mandaza wacho mwana wasabhuku zvidzo ndichazosimuka ndega ndonoona mambo. Saka ndakambomira ndakatarisa zvino feedback yekuti ndidzose kuno ndakazoya kuno kuofisi ndikutaura kuti hachisati chabviswa. Saka ndakazoti nyaya yadzo munyika Mandazi rofunga kunzwa kutsanangurwa kwese kuri kuita unoti chiine zvamuchitsanangurwa navaLivingstone pamashoko akataura kuti mambo vanoine zvedevelopment yangu uye kuti ichokwadi here kuti ndione chivakwa ichocho uye chivakwa chako wakazviita uchipa kuti wambomonani sanangurira idare pamusoro idare zviri kutaurwa nauyu akaita zvekundifonera kunaka zvikanzi zvimwe zvedakanga akati ndatumwa namambo. Saka kusanangura kwaakaita iyeyu ndakamuti iye ini zvokuti mambo havanei nezvaina handakudaro ndakati inini panapa isusu tina sabhuku pano kuiwo sabhuku vanga variyo vauya kuzoidira sekuzenge vanditaurira. Sanangurira dare kuti chivakwa chikutaura ndikuchiziva hongu chivakwa ndikuchiziva chakaiswa nani ndindakachisa zvine mari ngenei
chivakwa ichi isusu tiri pamusha, chivakwa chatoda kungoshandisa pamusha nekuti pamusha pedu. Chivakwa ndechei? Ingori shedhi yatoda kuzongoshandisawo zvinhu zvakangosiyana siyana zvepamusha. Uda kushandisei? Zvakasiyana siyana zvina masiteri. Uda kushandisei? Ndichifunga kuti nokufamba kwenguva ndinoda kuzoisa chigare changu imomo. Kana paine zvimwewo sinzi ndinoita zvekuchengetawo mhuka ndechiisawo chikafu changu chemhuka dzangu imomo. Zvakangosiyana mabasa epamusha ose kana kuchengetera zvirimwa zvangu imomo. Wati wewe shoko rakauya kwauri rakanzi ndatumwa namama kuti ndikubvunze kuti chivakwa ichi ndechei chawaisa. Wakapindura chiti chini? In fact muitiro waiwa zvanga zvakaita zvanga zvakamira zvakadai so. Ndati Wakapindura kudii? Uya haana kuya achidaro achiti zvonini chivakwa chikatumwa. Ndiwazvitaura ndobva wati musha muno muna sabhuku. Shoko rauya richiti ndatumwa namambo. Sabhuku wakuuya papa. Kana munhu ati ndatumwa namambo zviri kurevei? itai mukasi ekupindura nyaya mubvunzo nekuti vamwe varikutoda kuti uyoone nyaya. Hongu angatumwa namambo. Saka pawakaudzwewo uchinzi ndatumwa namambo kuti ndikubvunze kuti chivakwa ichi ndechei, iwoyo mupfungwa mako zvakakudza kuti ndangoti sechivakwa changu chandikuda kuzoshandisa sepamusha pedu. izvi ndizvo hazvisi kukuudza kuti mambo vakaona chivakwa ndobva vaita mubvunzo. Handizveri? Saka ivo pawakanzwa shoko iro wakadii kusimuka kuti rege nditeere mambo vacho ndivatsanangurire kuti mambo chivakwa chamakaona chiri pamusha pangu ndinoda kuchishandisa zvakati. Sekuya kwazoita shoko iro. Rechitanga vanobvisa chinhu chacho. Kana wabvisa wozotanga kuteera nzira wozouya. Kana tiri mumusha hatizvikudze. Kana tiri mumusha tinoteererana nokuremekedzana. Mambo ndovaona chinhu ndobva vati chinhu chiri kuvapapo icho chii. Dai iwo pawakanzwa ishoko iro rekuti mambo vaona chinhu chiripo chauri kuita mambo pako ndobva vaita mubvunzo kuti chimbori chii. Dai iwo wakasunga kuteera mambo. Regai ndivatsvage mambo ndivatsanangurire kuti chandiri kuita ichi chii. Asi iwo wakaramba kakuteerera zvawaudzwa zvacho. Ndobva wati pamusha ndepangu mambo havanitonga. Aiwa zvisiri zvacho mambo. Mambo vanokutonga chinonobvisa chinhu ichocho. Kana wakuziva kuti mambo vanokutonga wakuda kuti chidzoke wozoteera kwaari. Kana tiri mumusha tinoteererana. Mambo vaona vabvunza bvunzo. Kana watadza kunzwisisa akateera vatsvagewo vabvunza. Mambo chinhu chamakaona chiri pamusha pangu ndini ndiri kuvaka ndikuda kuvaka chakati. Tonzwisisana zvopera. Zvino kana wati mambo havatonge musha wangu aiwa rege ndichitonga musha wako. Ndichitonga musha wako chienda unobvisa chinhu chacho. Because tiri kuti hauise chigayo kumba kwako. Ilaisensi rikuru raunowana rerudzii rinokutendera kubvisa chigayo kumba kwako. Kukangaza zvazvo mambo kungotiwo semwana wedu kungotiwo mokodzawo zviripo mazvana kuti nzara dziripo techingomhanya kuti tsadza kuti tinosvamisawo sei. Papatika nyaya iri very simple. Hapana kana chakaoma. Apa ishoko rataurwa remuromo. Hapana kana shambo. Hapana kana kulepiswa. Handiti chinhu changotaurwa zvanzi chii chiri kuitika apo icho. Iwo wabvunzwa nemuromo chingopindura nemuromo. Zvakanaka ndazvinzwa rege nditsvage mambo wacho ndikurukure nawo. Tatopedza. Then iwo unosarodza kuomarara rurimi. Mambo havatonge musha wangu. Zvauya papi? Mambo havatonge musha wako asi vanotonga dunhu. Kana dunhu rako riri mumusha zvoreva kuti newe unototongeka futi. Aiwa zvese zvinhu zvazvo mambo. Pamusoro idare toda kuti ndinyatsojekesa panyaya yenzvimbo iro remangwana ndichazonosenzapo zvakare rimwe basa. Panzvimbo apa hapasiripo pamba pake.
dzimba dziri inofunga kuma 200 something meters away. Apa akaisa imwe taksho pano pakuitwa business hapazi pamba. Ndati ndizvijekese kuti mangwana ndichaenda. Zvichanzi kuna akauya kuti pamba pangu hapazi pamba apa panzvimbo yakuitwa business zvisiri pamutemo. Ndati ndipajekese. Chinhu ichocho ndachibvepapo. Wabvisa by 7 days. 7 days ndachibvepapo. 27 ngawabvisa chama. Chinhu ichocho ndachibvepapo. Magrowth point atiri kungogadzirisa ari kungonyuka awandisa. Zvinhu zvikushayiwa order musha. Kana tichida kuita chinhu ngatiteverei nzira. Kansera varipo. Ndafunga kuita chakati panzvimbo pakati. Kansera vopindura zvinoita here kana kuti hazviiti. Kana tobva wakuudza nzira regai titange taita zvakati nezvakati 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 mozoita mumashure. Kwete kuti munhu anongobva kwabva akutodzikira takishopu akutoita takishopu atodzikira akutoita chigayo. Ndokushanda kwacho here musha. Mutemo hautobvumidzi kuti munhu anongovaka takishopu amai kana chigayo pese pese paangoda. Kana ndimi ingave nyika yekuti adausa chigayo apa aisa pamba pake payadhi pake, adausa bhucha aisa, adausa stora aisa, adausa bhawa aisa, haizoiti nyika yakaita se yakadaro. Pamatokota kuti ndausa chigayo chete ipapo handizvo haisi taundiship. Kana mazora taundiship unogara pasi semusha kuti tuka taundiship kuno pane zvinotedza chitedzera zvataurwa namambo tingaswerera. Mudatorwa tichiyamai. Imba yamuda kugara here yamungowaka here? Chii? Ndati chii? Chii chamungowaka? Ndikutaura namai apa? Chii chamungowaka? Ipapo pataurwa nemukomana ipapo. Dai ndati chii chamungowaka? Papa kangasika chijarata chete. Pada kusika chigayo, pada kukandiwa rukurubiso izvo zvaro. Iratovhisa here. Chigayo chinoiswa muyadhi here. Uito tinongotiraramisa muzvo. Aiwa kabva pachikorwa mutemo ka. Pachikorwa mutemo. Kana mada nezvachigayo ka, teerai mutemo wekanzuru. Kana muchida kubatsirika mune pamusiri kuziva kansera vari mumusha, mosimuka muenda kwakansera. Tine pfungwa dzekuita zvakati mutemo unofamba sei? Motsanangurirwa. Ini kana ndada kutora kuma ndikuti zvinonzi kunzi kweyadi kana kuti ngadai waiyadi yangu yakanga. Zvakanaka, ndatijara tairoro garitwe within 7 days. Kana richinge risina kubva, ndotumira mapurisa ekanzuru. Mapurisa ekanzuru vanosvika kutanga vakupai tiketi ubva vachipasa. Mapurisa ekanzuru epano pachogoroni pano aripo. Ndovatuma vanouya ikoko vosvika vachibvisa vega. Endai munobvisa mega within 7 days. Tatimuswa 27 next Saturday chinhu chocho chofanira chisipo ipapo. Ngativerei mutemo. Ngati kukanzuru kunyangwe ini chaende norinyora re200 tiketi. Varozvidzwa mastora ari kure. Handiti kana marara township garai pasina sabhuku nemusha motedzera nzira dziri pai dziri pamutemo. Moita township yenyu iri pachi iri pamutemo yamunoona masitendi iyemi wacho. Garai pasina kumotedzera zviri pamutemo.